Pane nyaya ndasangana nayo paNeanda Radio on Facebook vari kutaurawo nyaya yekuti Mnangagwa forces ministers to back his third term ambition. Scon Chiwenga ndo nyaya iri panapa. Unoona nyaya iri kuitika ndekuda so. Pane nyaya iri kupisa yekuti 2028 president Emmerson Mnangagwa anofanira kusiya basa rewe. Haisi secret kuti mukuru nguva yavo inenge yakwana. But panapa pari kuzobuda rumors. I don't know kuti these guys vanenge vanyatsodzinyukura sei, but Neanda Radio panapa kuti President Emmerson Mnangagwa is forcing his ministers to publicly declare their allegiance to his plan of amending the constitution's two-term presidential limit and allow himself to run for a third term, an arrangement that his deputy Constantino Chiwenga is firstly ready to resist. Because inenge nguwa ya Chiwenga kakuti achipinda, nguwa zvine time kuti Mugabe akarowa pake akapedza akazongodzi Mugabe wakudoregedza kuti sire wakuita sei chibuda ipapo. Yanguwa ya president Idi Mnangagwa vakuda unopedzawo pawo. Ndo nyaya iri kuzonzi manje ivo vari kuzoforsa maministers avo kuti vasimbise that ambition yekuti vanokwanisa kutwista kunobvisa zviri mubumbiro racho remutemo riri kutaura kuti 2028 vanofanira kusiya basa kuti zvikwanise kuzosapotana nevision 2030 yavo iripo, because ivo vari kubhilivha kuti vision 2030 panosvika 2030 nyika inenge yaright yagadzirika yabo. But ameno muri Zimbabwe muri kuionawo sei nyaya iyi yandasangana nayo paNeanda Radio zvavari kutaura izvi? Ameno munoionawo sei nyaya iyo?